Makadi hama Munashe, ini ndinoitwa Maikandiyero anobva nepaFlorida apa ndichipinda pano paAFM Rudaport Prayer Center. Ndokukokai kuuya kurevival. Why ndikukukokai hama Munashe? Takawanirwa nyasha. Isu tapinda pano kubvira tichiri kuGlassfit kuenda kugarage kusvika tava pamusha. Takamira namufundisi Jiriji, ndoda kuvatenda nekuti this is my big testimony. We stood with my family. Vakamira nesu tichitsvaga imba muno muSouth Africa, vachitipa motikari yekufamba nayo kuti tiende kunonovhiwa tisati tave nehedu, vachitisimbisa vachitinamatira kuti zvinoita chete. Hama yangu ndikutaura kuti mubank account muritori nenegative, asi vaitenda kuti naMwari zvinoita chete. Idi chokwadi naMwari takadzibata makiyi emotikari, takabata makiyi edzimba, vachimira nesu pamunamato. Zvino ndikuti kwauri uya kurevival, come and revive hama yangu, koka hama neshamwari, tizomira tiri pamwe chete tichinamata. Nyasha idzodzi dziri panzvimbo ini dziwo mumba mako. Ndoda kutenda Mwari nemukana wavatipa zvakare. Kubva musi wa26 November uyai neuwandu hwenyu tizotinamata Mwari tichipfuurira mberi negore rino post COVID. Vakatichengeta zvakare muCovid. He made a declaration pano paRudaport kuti hapana anofa neCovid, ende Mwari vakatendeka. Saka uye neupenyu hwako iwe hama yangu wakanitarisa, vaitwa a declaration in your life. Zvimwe imba yauri kuda, zvimwe mota yauri kuda, chikoro chaicho chevana, uye wakadaro naMwari zvinoita. Zita raJesu, amen.